Ketina nhasi azowana mechi yake. Mwana waNoster came to a live achimuadresa. Asvika pakuti aiwa sore hako ndakanganisa. Mwana anga anze ari kurara nemaartist yazotaugwa naAngel Rulavu naye Ketina vari palive ndokuti Noster anorega mwana achirara nevakomana. Izvi hazvina kubata mwana zvakanaka. Ndobva angojoina live ndokutongotanga nekutuka Keti. Aiwa guys, Ketina azosvika pakupeta muswe ndokuti sorry kudo guru peta muswe kuti vaduku vakutye. Ndiyo here tsumo yacho kana kuti zingizi imikani kuzvinhu zvacho. Alright, regai tinzwe Ketina achitaura just a short clip then tozoenda paresponse yabva kumwana. Nyaya dzisina nebasa rese ngatitaure nyaya dzese sezvadziri kana zvakaitika ipo pamba paya pari kutukwa Talini achinzi Talini was wrong ngatitaure what happened aikwashurwa zvisingaiti left right and center kaibvarurwa left right and center nemaartist kwatanga tiri iye aripo futa sakuda kuya achichema mufodzi achitoziva kuti ndo zviri kuitika musikana uyo anopinyoresa mwana. Once gone, they are ganging up on here. We are protecting this as friends, but you are pushing us to start addressing that. Varamba vongoshinga kuti makambotinzwa here tichizvitaura hatitauri mashoko akadai nekuti tinenge tichida kuprotectana seshamwari. Asi Noster uri skukuviri unochinja masides and pane nyaya yemapictures yakaitika a few years back but Noster akasvika pakuchema nezuro 4 hours pakaitiwa live naStobolos akaburitsa kuti wedway inini handina mapepa handinawo. Nyaya yese yasarira Talini asi vese vakabva vamira naTalini vachibva vatanga kubhasha Noster kusvika achema but nyaya yacho haina kuzongoperera pana Noster chete vabva vainda ndokunoataka offspring yake. Guys, ukaona atakirwa mwana wenyarara panenge paipa. Noster azongorega mwana angojoina live guys ka aiwa pangopfuta zvinzwirei mwana achitaura mashoko ake. Excuse me, Ketty, why are you coming on live mentioning about my child? If you're a beef, my mom, you're coming on to live talking about what I went through when you don't do that. Talk about everything else, but don't mention my name and don't mention my child. I had so much respect for you when I like that you guys did too much. You want to come alive. You want to come alive and you want to start saying, let's talk about how your daughter was being. And since the whole world now knows about my story, let me tell my story how it is. First of all, I never said I will bring police reports. I will bring everything. I don't play with that. I'm literally 19 years old. Stop mentioning my name. And why would you do that? What's your problem with me for real though? Okay, Nyasha. No, it's not. I don't. Okay. What is your problem with me? It's not all okay. I gave you a chance to talk, so can I talk now? Okay, speak. Okay, I'm sorry to mention your name on live. I will not do that again. Guys, tikagaragara ma 2000 hamuna zera nawo hatina zera nawo. Alright, ndiri 2000 ndakangama. Okay guys, so mwana auya akazvitaurira akati siyanai neni imimi kana muchirwa irwai ikoko. Ataura zvakare akati inyaya inomurwadza pane zvakaitika ari mwana mudiki asi hazvina kuzoinda nezvavari kutaura. Ari kuti zvakare ane ma police reports anoratidza kuti chii chakaitika saka ngavarege kuda kupinza nyaya dzavanoziva about mwana vachida kurwadzisa mai vacho. Guys, pane pamwe pekuti vanhu vanongoramba vachiuchirira maoko munhu achishungurudza vamwe vana paFacebook. Hey, kuzosvika mwana mudiki azopinda mumalive amai kuti azvirwire ka unenge watoona kuti aiwa mama vari kundirwira ka asi vachiedza kuva civil kana padaiswa pakutoda kuti paitwe open check chaiyo open foot kutongotsika munhu. Asi chafadza panyaya iyi ndechekuti azvihambula musikana Ketina akati sorry hako zvinofanira kumira guys. Pane vanhu vanomusekerera Ketina achituka vanhu vana guys ngatizivei kuti inogo area vanenge vachitoti goketi asiwo zvokwadi vanhu vakadaro vakazvara vanhu vanoti goketi zvakaoma guys but zvaiwana ngwarati. Vanhu vanongoramba vachingofarira content vachiti uyu international bully chichii tinomufarira yeti kusvika rini vedwe zvamakataura wani kuti hatidi vana pacontent hatidi vana regai vana vave vana
kwete kuinvolva vana munyaya yakadai. Ketina neproblem aidaro futi kumwana wakuki, vese vaatamba navo vakanetsana anoti vana vavo vakararwa navo nezvikomba zvanamai chino ayo ndiye the most female bully. Dena akatoendako ikupi kushimiliyoni ekuya aiwa aitobva neaward rake rekunzi international bully, vamwe vachipiwa mainternational what aiwa iye aigona kubva atongowana uyu award yake. Tinonyatsa kurodza ndikuti zvakare uyo ruu uyu Summers angobvumirana nenyaya kwatatiri uko mwana aitodaro pakaonekwa zviropa chino koropa rarozobuda papi zveimuchiti kwaye mwana anga atofamba mamaira ajaira nzira yacho yaizobuda ropa nepapi. Dzimwe nyaya dzacho notoona kuti dzinotorukwa guys, hadzitomboende up, but anyway vangagodi handiti ndivo vakuru vesocial media, but chandafarira ndechekuti pamwe pacho as Zimbabweans tofanira kudzidza kuma 2000 atiri aya kuti sometimes you need to set boundaries. Kana usiri happy about something, learn to speak out. Pambacho unongotsikirigwa wonyarara wongoti ndingagoti chii hangu vanhu chino guys, pamwe pacho you need kutosumuka womira neako makumbo wotaura kuti pakadai apa mandinyanyira chindiregai wedway. Vana Changamire, Roxy nevamwe masocialites vabva vauya vakangozvikondema vakati Ketina nhasi taburitsa musodza for the first time pasocial media. Why how can you do that kumwana? Ifa hako tizorore nhaye vedu weko wadarireko mwana mudiki uyo. Vamwe vati haadi kusekererwa shuwa, ungatanisha mwana zvakadaro zvorevei chokwadi. Stand up for vana kwete kubva wada kudestroya vana vadiki. Hazviri kudai, unotoshaya kuti vanozviitirei zvekutuka vana. Zvinobata mwoyo yedu guys. Kana wakamboenda kulabor ka unoshaya kuti ko damage yacho inenge yoitirwei kuvana. Mwana ari kuratidza kuti ari heartbroken chero kana achitotaura guys unotonzwa kuti voice rake rakaita kutsemuka. Chirega kudaro. Yes, toziva kuti muri boss wepafacebook, munhu ane vana vane mitupo yakangosiyana siyana asi anozviita mutsvene. Ketina muromo wako wakaoma chaizvo. 1 minute wadana namai vako, next minute watukana namai vako, next minute wanetsana nabhudhi vako. Imwe nyaya yacho iri kunzi hanzi Noster akanga akuda kuenda nebrother yake Tina mapepa asati abuda achida kuenda naye because vanga vakutodana na iye. Ketina achibva audza bhudhi vacho kuti munhu uyu anorwara saka musaenda naye. Bhudhi vacho ndobva varega kuenda. Ndozvandiri kutaura kuti kana iwo murume mukuru achiziva kuti mapepa asati abuda afunga hake zvekudana nevasikana otevererana navo vachienda kwavanoenda. Yes, sister, yes, you are allowed to fight for your brother. Noster one aedzawo kurwirawo mwana wake akasvika pakuchema, but no one is believing your story. Saka mwana angoti aiwa iyi ndinoifambira, adzifambira dzese akabudirira. Zvakaoma guys. Anyway, do leave your comments on what you think about Ketina. Oramba achiregwa here achienderera, asi chatinoziva ndechekuti ngoma kana yoririsa yakutozoboka kudambuka chaiko chaiko.